Makorokoto kuna Kim na Tanaka avo vakaroorana nezuro 10 January. Guys, anorora muna January. Imbinga chaiye ichitatarika nama stationery nemari dze-school fees. But anyway guys, maimboziva here kuti unogona kutongorira usinganetsani nevanhu. So no service provider, no chikwereti nezvimwe zvakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, sezvamuri kungoona zvinoratidza kuti it took months of planning or years of planning. Vaigaro zvitaura pachannel pavo. Tanaka achiti veduwe ndinowisha kuti ndibhadharire Kimu mari. Guys, zvabva zvangoindika. Everything was elegant. Macolors acho on point. Deco guys, aiwa zvese zvakaendwa. Zvakare inonzi chiko makeup yakaitwa na Forever Mrs M. Deco Lux Moment Zimbabwe. Catering I am Zimbabwe Chef. Pictures Pikita Yedu Studio Suit the Suit World. Vanhu vangu vakachena ende chatafarira ndichiri kuti hazvina kuzoita semuchato yakaomswa 29. Taingochemera kuti vanhu vangomensheniwa sekudai. Hapana chakambooma chavaita zvokunzi kwai vazoita live kana kuti basa rangozvitaurira rega pamapikicha apo. Ivo ndokubva vangu appreciate in one post zvinhu zvese zvabva zvangofamba nenzira yakanaka. Zvabuda class guys, ndo zvakanakira kutamba nevakaroora, unopuwa good advice. Tanaka anoratidza kuti ane maturity at his age. Anogara nemudzimai wake nemwana guys. Zvimwe zvacho unotoona kuti vakomana vadiki kana vakange vamitisa or anything like that vanogona kutongotiza, but hoyu mukomana aita zvinhu zvinodadisa guys. Pane wandaona kupeji kwavo achishoropodza ndangoshaya kuti kuchiko naiveduwe hey kuroya hakuzi kubuda usiku chete, but mazimba ka handizivi kuti chiko chinenge chichiitika. Bitterness yacho yakanyanyisa. But chinoitika ndototi vana havatani kuda kukombeya kuti muchato wemusi wa29 yamakaona sei, ko wemusi wa20 wekwakalonga makaona sei keke racho. Aiwa guys, izvi hazvina kana noizizvi tikatotaura zvakadaro tatokanganisa. Remember, vana Kim na Tanaka havadi zvenoise. Vamutarisi aiwa vazvifarira vakati Kim akachena zvekutodaro, but Tanaka ndizvowo zvazvo. Sutu de maisa yakahwinya kana emukoma tanatswa zvinhu zvacho. So guys, vanhu havadi kuona munhu akazvichenera sutu yoti yakaita basa munhu akachena. Kweiyo kati ilegends baba here guys. Hapana manager, hapana kukumbira maservices, hapana drama, but still what vamwe vakaita manager anovabatsira kupema nekutaura usina kana grade 1 mukati. Nhasi vakwira ndege vachiita kunge vapoya kuchipatara chemapenzi maonero evamwewo. Vamwe vakati anyway, chirega kutaura zvakawanda. Just say congratulations Kim na Tanaka. Chete omira ipapo. Why you hate them so much naimi? Wakutotuka vamwe chiko. Life is different. Why uchida kuti life yana Tanaka iwe life yemunhu wese busy kutuka vanokumbira kunge vakambokukumbira. Tikangoziva kuti kune inonzi exposure tobatsirika. Kwatakakurira nevataitamba navo zvine chekuita muupenyu hwedu. Zvakadaro tinoenda tichidzidza nekuona vamwe. Ngativapewo nguva zvichaita. Wakambovapeiwo vananyati izvozvo. Ndege havakwira hautozivi kwainokwirirwa. Manetizens ari kuurayana mumakomenti umo. Pane vakawanda vadzidza zvakawanda ku this couple. Pane vadzidza kuti love is beautiful. Vamwe vadzidzawo kuti love wins kumucheto. Vamwe vari kuti mukashanda mese, mukaronga mese, zvinhu zvinobudirira. Uye hapana need yedrama mumasocial streets umo. Did you know kuti unogona kutongobudirira uchiita content iri clean isingatuka nevanhu, uchizvibikira tusadza twako, uchiposta, uchiita zvinhu zvakadaro. Just learn from Kim and Tanaka. Vanoita zvinhu zvine runyararo mukati and they are so easy to fall in love with. Vasati vamboziva Kim na Tanaka ma-YouTubers ekuZimbabwe vanogara Cape Town, vane mwana one. They do their content, just a couple content yavanoita ma-challenges netumwe twakadaro. So guys, ikapu yamufanira kuita check out if you get time. Mwari vakanaka zvokwadi nekuti pane there is another vlog ravakatoita Kim vachiita ma question and answer achibvunza murume wake kuti uchandiroora rini. Vamwe vada kuziva kuti wakaroora here, are you planning to marry? Iye akati aiwa zvinhu zvavo zvisati zvasangana rende muCape Town noti dhurei, vachitaura a question and answer. But kumucheto kwacho Tanaka anotaura kuti iye kana zvinhu zvichinge zvangomira zvakanaka achamanya kunoroora Kim.
asi ndo zvangoitika guys, abva angoita fulfill promise yake and zvinhu zvese guys zvangobuda sweets. Bridesmaid muri kungoonawo kuti vari fresh guys, fresh sarura wako kadeya deya nendoro chena.